Makadi vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai pachanel yedu yaDiscoit. Panapa tinokurukura zveukuru hwaMwari, tinoonesana shoko raMwari mukati meBhaibheri, uyezve tinotarisa zviri kuitika mukati menyika, mukati medzikereke, mumabasa umu, tozvialaina neBhaibheri, tobva taongorora kuti shoko raMwari rinoti kudini. Muzuva ranhasi tine nyaya pamusoro pemajokes. Tikatarisa munyika muno mane vashumiri vakawanda, vamwe vane mbiri, vamwe havana mbiri dzinoenda kure. Asi tikatarisa vashumiri ava vakakuparidzira, munogona kupedza 2 hours dzikatange 10 minutes vachitaura neudodo, vachitaura majokes, vachitaura zvokuti munoenda kumba mbabvu dzake kurwadza nekuseka muchifara. Ende zvedi kana vakapinda mukereke vakatanga kuparidza hamukotsiri, munenge makasvinura meso muchidakira mushoko raMwari. Shoko raMwari rinobva rati, farai muna She, ndinopamhazve ndichiti farai. So kana vhesi radaro, vashumiri vachiparidza zvokuti munonakira, ndizvo here zvinorehwa nevhesi iyi? Ndizvo here zvinofana kuitika mukati meimba yaMwari? Ngativhurei kuna Ephesians chapter 5 vhesi ya 3 na4, inoti kudii? Asi upombwe netsvina yose kana kuchiva ngazvireke kurebwa pakati penyu, sezvinofanira vatsvene, nezvakaipa nokutaura zvoupenzi nokunemera, izvo zvisina kufanira, asi zviri nani kuonga. Panapa Bhaibheri ratozvikondera. Kutaura zvoupenzi, kutaura zvisina maturo, ndiwo majokes iwayo. Kuita majests pamberi pevana vaMwari uri papulpit. Iyo pulpit wakamira pamberi paMwari, kanzvimbo kanomiririra kudenga. Sei ndichidaro? Paunenge uchiparidza shoko raMwari, unenge uchitora straight from the Bible, straight from the heaven. Unenge wakamiririra denga uri pamberi paMwari. Saka inzvimbo yaunenge uchiparidza zveukuru hwaMwari nekuponeswa kwevanhu vaunoparidzira. Saka zvinozoita here uchitaura nyaya dzakakosha kudaro kuti utaure zvinhu uchita majokes? Tikatarisa mushoko raMwari, vaprista vakare vaitochema pamberi paMwari, vachichemera kuti vaMwari aitire zvakanaka vanhu vake. Izvi tinozviwana kuna Joel chapter 2 vhesi ya 17, ichiti iyo vaprista, ivo vashumiri vaJehovha, ngavachemi pakati pebiravira neatari, vati, aiwa Jehovha, regai vanhu venyu, musaisa nhaka yenyu pakushorwa, kuti marudzi avanhu avaseke. Vangareveiko pakati pamarudzi avanhu vachiti Mwari wavo ari? Tikatarisa kuti panapa Joel akutotaura kuti vaprista vaifanira kuchema pamberi paMwari, vachichemera vanhu vavo. Saka hapasi kutaura nyaya yekuita mafanisi, kwataura nyaya yekuchemera vanhu. Tikatarisa mushoko raMwari, tine example yebhuku rakanzi Lamentations of Jeremiah, kuungudza kwaJeremiah. Hapana kunzi laughter kana kuti majokes aJeremiah, is Lamentations. Saka pamberi pevanhu muchitaura shoko raMwari, pamberi paMwari muchitaura zvaMwari, hamutauri muchiisa majokes, nekuti kutaura zvekuponeswa kwevanhu nekutaura zveukuru hwaMwari. Saka hapadi kutaura vanhu vachiita majokes. Tikatarisa tine munyori akanyora bhuku rakanzi Evangelism, papeji 641, paragraph 2, inoti, the spirit of jesting and levity is a stumbling block to sinners, and is worse than stumbling block to those who give free rein to the inclinations of unholy hearts. The fact that some have allowed this trait to develop and strengthens until it has become as natural to them as breath does not diminish its evil effects. If one can point to a flippant word spoken by our Lord, or other flippant traits seen in his character, anyone may consider flippance and joking to be excusable. Tikatarisa kuti pamberi paMwari, mushoko raMwari, hapana patinoona Mwari wedu achitaura majokes kana kuonawo kakuda kuita majokes mukati. Hapana, zvinhu zvavo Mwari vaitaura vari serious. Izvo kaizvika zvinongotiudza zvega kuti hatifaniri kuita majokes. Dai takangowana pamwe chete mushoko raMwari panojokwawo majokes, taiti aiwaka hamusi kuonera apa pakati tinofanira kujoka. Asi Mwari vanototaura zvinhu vari serious, vakutaura zvekuponeswa kwevanhu. Mwari Jesu Kristu anototaura pavakadzinga vanhu mutemberi vaitengesa vaya, akavati, makuita imba yangu, imba yababa vangu a den of makororo. Imba yababa vangu inofanira kuita imba yekunamatira.
Saka kana tichinamata, hakuna munamato watingaita kana tichiita mafanyisi. Imba yekunamata haifaniri kujokwa. Papulpit apa hatifaniri kuita majokes. We should mean the business yesalvation yevanhu. We should mean the business of preaching kukuru hwaMwari nedenga raMwari. Tinoda kupa example yezvakaitika muSodhomu neGomora. Pakaparadzwa yeSodhomu neGomora, Loti akaita sei? Vakwasha vake vakazvitora sei? Genesis chapter 4 verse 14. Ipapo Loti akabuda akandotaura nevakwasha vake vakanga vachazowana vakunda vake. Vakati, simukai ibvai muno nekuti Jehovha achaparadza guta rino. Asi vakwasha vake vakati, anoita hake musai, anoita hake muzeri. Vakafunga kuti majokes. Zvinhu zvinotaurwa nemajokes vanhu havazvitore serious. Tarisai vakwasha vaLoti vakatozoparadzwa because vakatofunga kuti Loti ari kuita majokes. Saka majokes ngaasiyane nawo. Ngatitaurei zveukuru hwaMwari tiri serious. Ngatidzokerei kuholiness yaMwari. Tikatarisa ibvemu vana Daniel vana Moses, vana John pavaisangana naMwari vachitaura vachiona mavisions, vaibatwa nekutya vachipinda mavisions. Pavaitaura pamberi pevanhu, vanhu vaiteerera. Vanga vasingashamisiki nemajokes avo, vaishamisika nebasa raMwari. Basa raMwari would be taken seriously, not a way yekujoka, kuita macomedians pamberi pepulpit yaMwari. Shoko raMwari rinozviramba. Saka vashumiri mukati memakereke umu, ndinokukurudzirai majokes siyanai nawo. Kuponeswa kwevanhu. Tinozviziva vazhinji vanoenda kuchechi vachiti kuchechi kwatiri kuenda kunonakidza kudarika kwenyu. Kwedu isusu tinofara. Mwari kana vaakutaura havatarisi kufara, vanotarisa serious iri kuitwa mukati memba yaMwari. Tikatarisa maRoman Catholic believers vakapinda muimba yavo yekunamatira vachinamata zvifananidzo zvakafa, vanonamata vaine reverence yakakura. Asi isusu tisinganamati zvifananidzo, tinonamata Mwari mupenyu. Tiri kurasika papi pakuzoijoka nekuita zvisakarurama, kutaura kusina maturo tiri muimba yaMwari. Ngatitendeuke vana vaMwari tigova tinoponeseka. Mwari ngaatiitire zvakanaka. Tisangana zvakare next time.